Gazrisenya, ZBC, Gaita equal, Nagana Chata Gutuba. Gutu is not the aim of the party. Imuno not Sakara Simara Gutu. What am I, Bepwe? Chisabajisa, Ugula, Izenzo. There has to be equal coverage to my political parties. Mnangagwa, Chamisa, Mazupuko, Nduuko. Makamirire imwe nomachara indinoreva zvakati indinoreva zvakati nyika ichibvunza Samson nyama inoreva inoda yega vanhu votera nyama yamunoda amizwe toti vamunangagwa tipei your 10 years vision kana kamudzwa tiri kwanzi by 2030 Zimbabwe must be a middle income economy tikadiwo mudhara midi unotitarisira pasi kudara middle income. Tada kuti by 2030 nyika inoenenge industrialized. Uchiti chero pawaenda wakatarisa kudao. Pane masipagetos, ukatarisa kudao. Mabullet train, ukatarisa kudao. Airport pambakwa, apo patuze newe. Ukatarisa. That is the infrastructure I want to develop. Muno mame wa muno fana kuwa ni airport for purpose ye produce yenya mune matura. Inde muzepe ni mwenyika. That is possible. Zuni hizo zino itika. Zino da plan, zino vision. So the document regular challenge I papo, renoita kuti taita ma reforms, we are able to implement zvinofanira kuitwa. The IPs and the things that we are emphasizing. Document ro China ro kwese kuno mugosangana naro so that we are able to move forward. Last but not least, inyaya yokuti tichienda kusarudzo tiri kuda sarudzo dzakaita sei. Isu tiri kuzasarudzo idzi ndedze upenyu hwese. Tiri kusarudza between life and death. Tirikusarudza between darkness and light. Tirikusarudza between past and future. Vamunangagwa being the ambassador of the past. And we thank him for that. He will be the ambassador of the future. Zvino ndinozviziva. But I took out a nature good zero with penetrates. Mindo, if you get Makatanura, Akata, Rikem Bot. If you know she got put a reckon, the idea would be Zoriba. All the nature is so. I put up our mind to not make a short must have a good. Chiza mama chiza, kukula, enzo, saka usi msanga wuku pensira muno mamurewa. Tepo waka chakira kumaronde, rabangazwa nguwe na ane msanga no mmaronde. Tika dae watidi kutitikonani. Nga hindi one yuko kutozo huya tu zima masimba hake. Kumaronde la toko atichia inda tuna ita a provincial rally atichia ita tuna wapasa. Chiza mama chiza. Mwezi tiri kuverenga countdown status handizi kuti hapapi nokuti nyika taakunotungamirira isu titemasikafatitakunotora tiverenga ndozviziva ka zvaanenge achiita Mnangagwa imunongoti munhu akapfeka sikafu aiwa akadzipfeka ino panokupasi mamacho unonohwa kuti sikafu yako iyoyo. Chiza mama chiza, ukula, izenzo, ezoko, saka ngati dzokerei kunzvimbo dzedu muno mumachiisi, tonoudza vanhu kuti pati iya yasumuka, shanduko yasumuka, shanduko rakuuya, mugadzirira mufaro, vazhinji venyu mutakirwa kukanganwa, takuudzai kuti shanduko, nyaya yemikana, nyaya yemufaro, ndo yatiri tichifamba nayo. Pama issues anda kudza governance, economy, social agenda. Nekutyidza nedzimwe nyika. Tichienda mberi. Vanhu vanoda kuziva kuti zvinhu zvichafamba sei patinopinda. Jobs plan koma na HD gadzirisai. Panenge pakanzi hapana basa. Panenge pakanzi hapana munhu. Nekuti nyika inge yakuvhura factory. Tichiunza kune dzimwe nyika kuti vauye kuzotsveta mari muno. Nyika ichienda mberi. Maita basa murehwa. Maita basa mashis. Rambai makarira. Thank you very much.
join.